wadze izvozvo soko iroro uyo Fisher uyo ari kutaurira headman zvakare kuti ndotoda dhubo wacho mutombo muona ukuri ndia makaimatumira kuna ichema patakaita foni nhamba idzodzi tichipawo awakatotaurira kuti ndubanga ari supposed kunga adzika ikoko ukandobata fani asi hazvina kuzokunda kudaro ivillage 13 kutaura hawo ukachirungodzi zvakare ongu mama 13B kwaMcheka nana mashoko ongu nana mashoko nana mujuru ongu kuingira Fisher kare anzo iyoyo zvakare 13 Ije mate bedanyadzi muri kudziziya kana saka munhu akaita sei anowanika akakaoma musoro ndizvo munenge mufanira kutaura vanhu vanosunga munhu iyeye voenda vakaomawo musoro yaanda kutooma musoro vanosvikawo softwa nemunhu akadaro otodzoka zvinoenda kuma vakauturika nyaya varikandatango hongo vakauturika vangambopinda mudare muno awasati apana paidmini irgerangotaura agoenda wakaha wake taura henyu pamusoro mangu pamusoro vadare ndiongaoturika kudhara taura izvikuti zvamazuva hatadza ndikuya kutongosarawo tine zvatakaziva kuti pamataura ndipakadai pamusoro mambo pamwe chete nemakurukota enyu nakufi vakateerera ini ndine nyaya yangu yandanga yapamuri mambo nyaya yangu yakamira yakadai murume unoitwa Edias Mbengo une mhosva yekunyenga mukadzi wangu ndakazvibata sei kuti ari kunyenga mukadzi wangu ini semunhu anoshanda ari kure nguva zhinji ndingati musi wa17 or 18 April ndabva kuchechi ndakasvika ndakauya pamba chibva nekubasa ndasvika pamba ndakasvika pamba pangu pfuma wacho makuseni panga kuti mapasti 8:10 ikoko mukadzi atova pandaitosuka saka ndainguva mumba matinodii imba yatinorara saka ndakangoona mabhegi ana mai aya nemavhendendi ane zvimahendibhegi aya zvimahendibhegi chakaita kurereka saka munochi chakaita kuti ndingodini ndingoenda pachihendibhegi paya sei chakadai svike muchihendibhegi muya ndiri kuona mune mapilisi ana mai munoona mapilisi ana mai efamily planning aya ndikuona mapilisi ana mai efamily planning arimo ende mapilisi akamwiwa akadini akapera ende ndapa ndichirememba kuti pandakaenda ndichipedzisira kuchinda ndichindzokera kubasa pakanotengwa chipeki 1 chemapirisi 1 kuti manga musina saka chakazondikadzika nchokuti mapirisi abvepi aya akamwiwa saka ndini ndega manje papo ndo pandakazoti ndinotora mukadzi uyai pano ndobva vauya ndobva ndabvunza kuti munhu asina murume unomwa here mapirisi efamily planning zvikanzi hamwe tikati hamwe saka ipapo akabva atopatika ndikati ko aya izvi zviri kubvepi izvi bva atomira nekuti mapirisi wemupedzisira iwayo ndakaita kuti unaatenga iwayo ende akanga asara mapirisi 3 aripo apa pambasina mapirisi aya mangari 3 zvatozviningiikiri zvazvo saka akabva apanika ndibva ndati taurai zvine basa rei nditaurei nekuti ndatoziva zviri kudini zvikiitika ndiuze ndobva akati pane munhu andanda kufambidzana nani ndakufambidzana naye munhu wacho ndiani andamboda kuti hasha ndakatona ndikati hasha information handivani zvakanaka munhu wacho ndiani ndobva akati munhu unonzi Edias Mbengo Edias Mbengo zvakafamba sei mudzimai unotara kuti
sezvo mukadzi wake ni best friend, best friend yake unonzi Vitalia Mugandi, ndio best friend yemudzimai wangu. Saka vanhu vanga vachingotonya varumba vari uku vachingodii semafriends. Saka ndaenda kunovabasa kuwanzuku dzavo. Mukadzi waEdias Mbengo unoti kumudzimai wangu, sezvo murume wenyu asipo inini, zvasingaite kuti murume wangu auye kupi apo dachiyaumba kwani auya chiyaumba kwenyu, nenyaya yekuti murume wangu munhu anotokona sokuti unogona kunditorera chinyi, unogona kutora mukadzi. Wo kwabva zvazodii. Saka anoti mukadzi wake ataura nyaya iyi akaziya nyaya isina kupera. Mukadzi akaziya kudza murume wake kuti nyaya kundaitanga chinda munodiniwo mopesa mega ani mazvona. Wo all right. Saka ndadaro mukadzi wangu apedza kunduza ndakabva ndagara. Saka razuva ruya ndakabva ndati ndoita sei nekuti ini ndiri kudzwa nemudzimai wangu ende mudzimai wangu ndege ari kunduza, hakuna umwe ari kunduza asiriye. Ndo ndati mai mwana zvakanaka, chindai unoseze iri best friend yako ende uyu munin'ini wangu kune hwamai, chindai unoti hanzi neni makaita basa rekubatsirana kudini kupasa musha wangu. Ndikati unoenda here? Ndikanzi ndinoenda. Ndikati unoshinga kuenda? Ndikati unoenda. Ndikati unosvikapo sei? Zvikandikambira kuona kuti ichokwadi ndipe phone ndinde nayo. Ini pandikanzi phone paipa ndati kuti ureva kuti zvinhu zvichokwadi ndandapa phone ndobva aenda. Akasvika akati saizvozvo. Saka phone tuma phone tudoko twatwa kaidini kairekoda. Ende akaenda rekuti makaita basa makapusa musho wangu akaenda ruzarovira. Mangwana nemakuseni akamuda futi papi ipo paipa ndo pakazinda chino rekuda svika vana varipi varimo vachibva kuti vana vabude. Ndo pakatanga kuti nyaya kuti dhiri yari takaita nyaya yakadini yakabuda sei. Ende ndakakudza nyaya kuti kana nyaya ikinga yazobuda ina handibvumi nekuti zvazviko izvi zvatirikuita izvi vari kutaurana avaita nyaya havana kuziva kuti pari kudini pari kurekodwa. Saka mwemoza munoitaura nyaya yako usingazi kuti chiri kuitika unotaura ukangodini mukadzi unodzika kumba unoiona pafoni ndovhura foni. Saka ipapo ndakabva ndati awiki vanhu zvakuti havachitowirirana vanhu vacho isa ndodii ndobva ndati nyaya ika ndoda sezvo mai vati vari mai vangu ndofana kunovaona. Ndakaendako straight mai ndozvaita mwana wenyu kumba kwangu mutore adini auya apo ndimudii ndimubvunze. Mai vake vanoti all right mwana wangu inda ndichadini chamuona. Vamuona vakamuudza andi akaramba akangoti handizizivi. Wo zvakadini zvakanaka. Ndobva kuti nyaya iyi haichaiti kuti ndiwane kuti ndingaita chimwe chinhu. Sandaudza vana vatezvara 1, sandaudza vana baba futi 2. Vana vatezvara vangu vanogara kwabetera kwanyashanuko pamusina nani nababa vangu. Andoita sei ndofana ndivaudza. Saka ndadaro ndakatora mudzimai ndikaenda nawo kumba. Ndobva ndati mukadzi unondedzera. Mukadzi akarondedzera sematondedzera ndadina andaita pana nababa. Ndobva ndaenda kwana tezvara futi mukadzi akanudza futi saizvozvo. Saka tazodzoka patakaenda nemukadzi pakasara pachiita kakunyuma kaiko vakafunga kuti kuinda kwaita kumusha uko haachanodini haachanodzoki handiti. Saka patakazodzoka manje it means ava vaida kuziva kuti iwo zvawadzoka wakafamba sei uku. Ndobva ndatidzokera futi kwavari unoti zvanga zingati kuti nyaya idini titaurirana here ndichiita kuti ndinyase kuva neinformation yakaisa kudini kuzara futi. Anosvika pamba havapo, anoenda kumunda, anosvika mukadzi wacho ari kumunda. More baba havapo. Zvikanzi nyaya yatakaita tiri vatatu yaiya apa foni iri kudii. Nyaya yatakaita tiri vatatu dhire randishatira hamutoone nekupera. Zvikanzi zvikanzi ndakambofona manheru makandikatirei vari kutaura namukadzi wacho nemudzimai wangu. Zvikanzi ndakafunga kuti murume wenyu uripo. Zvikanzi mufunge anga asipo nenyaya kuti anga aperekedza hanzvadzi kubhazi, hanzvadzi yangu iyi anga aperedza kubhazi right. Saka makandikatirei. Zvikanzi ndakangofunga kuti pamwe nguva munoda raripi murume wenyu aripo. Apo ndaitovepo handiti hakuna kwana ndamboenda handiti. Saka vapedza kutaura vachitaurana zvavo nokuti vakasvika ari kumunda. Zvikanzi iwo panyaya iwo sei iwo wakangodi kuti nyaya yabuda wakatora mabhegi ako kadini wakatiza wakaenda wangwazafani kuchamira apo waifana kutora mabhegi. Zvikanzi ndaigutiza sei nyaya kuti nyaya yakasvika kuna nababa, nyaya ikasvika futi kuna nani, kuna natezvara, ndaichatiza sei apo. Ende nyaya iyi inyaya yechokwadi yatakaita imi nemi amunodii muchiziva.
vari kutaurirana kutaura kuti hazvati nyaya zviri kudini, zviri kurekodwa, right. Ndobva kusvika kuti hapana, ndo nyaya itoripo, ndoti vana baba vangu vaziva nyaya iripo, natezva vaziva nyaya iripo, nyaya iripo. Zvikanzi inokutaura kwakaita nyaya iyi wakapinza zita rangu mukati. Zvikanzi matanga akaita nyaya ndakatopinza zita rangu mukati, sematanga azvakangoita ndo mataura atakangodini, atakangoita. Zvikanzi maifanira kunge musina kuburitsa zita rangu, dai mama makataura zita remurume rega, ezvichionai hamunoti hazviiti here. Vari kutaurirana, vanopedza apapo vanoonekana, uyu unodzoka kupi, unodzoka kumba, unyani pachi ordinary ndiyobva ndati ndinotanzwa ordinary. Saka zvadaro mambo, ndingati ndikutaura kwangu maoni andakaita information, kana pasina pandasirira ndonga mudzimai wangu uripo anogona kubvisawo kana pandi pandawedzera kana kutaura pandadini pandasiya. Zvimwe ndo mashoko andinawo mambo. pamberi na ino zidamu mwari ndo dadi akatunza kuturika zapana ine kuti yataurika tokwana vantu asi kuti mzowani zia 25 makamangania nakuya 25 Julai mozoka imamu chadai yawe haja ndosungwa nyumvuri ndanga ndine chikuru ameno imbatamukasi nekuti dambudziko randinaro mambo nderekuti tezvara vangu vanogara kwabetera, kuya nababa vangu vanogara kwabetera vari papa ndo baba vangu. Saka vachiuya uko ndinovakwidza nekuvadzosa nechikafu, handiri mazvino ezvi ndingori pamba kubva patanga nyaya idzi ndiri pamba, ndine vana futi vechikuru. Dare rekutanga rekwachiyamende rakaita matare mazuva mairi haana kuuya. Dare rekwaHeadman ndo rakadini, ndo raakauya. Nyaya yekuti isu mungeizoya kuno futi mama akati ndiye akati nyaya iyi ngaiende mberi, handi mazvona, ndiye akati tichigadzwa naHeadman matembedza akati nyaya ngaende mberi, ati nyaya ngaende mberi haachaonekwi futi. Saka mutoro wandinawo mambo ndowekuti tezvara kuti vaende vanoda mari yekuinda nekudzoka, nababa kuti vaende mari yekudzoka, ende kwaunobva kuti ndisvike pano ndoti kudo chandinacho kuti dambudzika ndinaro ihombe ipapo pakufambisa. Aiwa changa chichikumbiro kupadare kuchikumbiro kuti vanhu vaire kuti 25 paita padhuze kuda pamberi kati tsvagiro nedate handizvo here hatikoni kuitonga zveumwako pasina mwedzi wese nezvino ende mwedzi wese nezvimwe vanoenda kuchikoro mambo ndakangogara pamba handizivi kuti ndaitofunga kuti dai zvaikwanisa sangana hanzi unokwanisa here 25 kuuya kudare ndinokwanisa asi kure padhuze here 25 July kure ndoda padhuze ndatofunga uri kutaura kuti tezvaravanhu vakuza mabhazi saka paita padhuze emalipo pakati kuti vagona kuzokunge vari papo kana 25 padhuze pakanaka kure inosvitsa futi kana mukaenda nerodhi yekudai ndo inosvitsa zvakanaka. ameno baba tingatongetsenya totingomira kuti dare kuti tinongoteerera dare rinenge richi ava ndo baba yenyu ongo vanhu vakuru matare munoaziya muruzvizinzwa bambo matare munoaziya apa tiri kuti rakabata mukadzi wake ane munhu kana vanhu vaipurana zvekuda kubatana. Pamanzira andinoita muroora wangu achitaura hazvizvi zvekupurana asi kuti vakatovata vese kairi kese pakupupura kwake ndo kutaura kameno kuti ndaisa nepasi tezvaro vangapupura mukadzi wako ndo ndizvo here kutaura ngatezvara kuti makatoita chitema nemunhu
Wangu mama. Akauya unomphikisa unoiphikisa unoiwina kuti kuti akakubata akarara nini Akarara nini nekuti zvinozoita mudare ndimumhanya ndinobvunza inenge ndiri kumhanya mberi kana kudini vamwe vanoramba nyaya dzepameseji chaipo meseji yefoni yati nginde yonzi uya kunotisangana iyi motoziva kuti dhizi haangambori kuenda akaenda asi hamuna kundovabata munoziva kuti inogona kupera yakadaro because muri kutongana nemunhu ane njere tsotsi rakatonyenga mukadzi wemunhu muri kufanirwa kudzokera kumba mune zvese uro zvinhu zvamuchina hongu mambo be confidence imambuya makazoramba mataura nyaya yenyu kana makakonesa pano pasi pedakadare pano imhoto nekunyepera mambo tezaro munoziva musi uchauya nyaya iyi muripo mwana wenyu akazochinja maitiro imhoto agodzataura pamberi pedu tichinzwa nemachinja edu ndiri kuzvinzwa si ndofunga ini ndine chekuti wedzere panyaya iyi maonero andakaita tiri takunyaya yakwahedhini murume uyu aripo nyaya yataurwa saizvozvi murume uyu ari mudare mukadzi wakanzi tora chipfeko chako chemukati urove murume uyu achibva atora kwakurova murume uyu murume uyu kwakutora chipfeko chiya kwakuisa muhumwe iripo ndakatarisa saka ipapo ini ndo pakandikashamadza kuti dare rakati chinhu hachizoendi kumba vakanyora pazvino akadzora nepasha nyaya yakaitika ndeyekuti dare rakati haugoni kuti utore mbatya iyi uenda nayo kumba kwako asi kuti nekuti pambatya apa hatizivi zvaunoda kunoita nembatya iyi mbatya iyi imimi vatete torai mbatya iyi nekuti mweya wafunga uyu wekuti atakure mbatya iyi kuenda nayo hatizivi kuti afunge chiri iye asiri wake ini ndobva ndataura ndikati inodare rinoparamba sei uyo abudisa pachena hapana murume angaragera mbatya yemukadzi wake ichimunywa nemujuru achiziva kuti ndiye akatenga adaro kudaro zvechokwadi pakazonzi vatete uyu wabvuma mhosva yake kuti mandirege mbasha yamudzimai wangu ichimunywa nemujuru ndakatarisa pasa saka akatora kuisa muhomwe kuchengetedza nekuti anoziva nezvayo ndo nyaya yandakadii ndo nyaya ndikazokwanisa kutaura dare rikagutsikana nazvo ende dare ndo zvarakarira yanakira kuti imimi nanachezvara muri aripo mangu akatoshoka rakatosvika semasvikiro arakangetawa kwandiri saka zvekuzouya ndo zvandisingachasiyi asi zvekuti zvine zvaregera ake aripa hakuvapa aripo mambo ndingatimbobudza mai aripo here nai mai makatuma munhu aripo apa muri kuona anoti nyaya ngainde mberi ati nyaya ngainde mberi haachauyi uta sekuti akulisavisa uye umwe abva pana anga achigaende mberi ari kuramba inyaya yekudiko unoita munhu kana apinda hapana here umwe munhu wekuromsiri pano ngatimboteerera zvekutaurwa namambo tibude nezvimbowani ndo patinozokanganisa ipapapa kuti zvanzi hanzi pana wamauitere
Mama kutenya muri machinda Aisha. Ndinenyura mine zinye. Saka vanga vari panhandi mukushana Kana iri poyaka ndaro yakana. Ndaiga. Angango kunyiswa yakawanda. Weramba. Ari mazwa dating. Imeenda yamdoka mukazilo kanaka. Yaraine mukazilo kanaka. Bakataura. Amuzozvizvinozoita. Aikatoga zvakanaka. Kure inozvitsa. Moya musapeka. Dai dube. Ayo, kana ya krembi mbomire.